Simudzira music. Zvakushidzi. Saka music yacho inoti simudzira music. Usamati papa vanoita vari 5 ukaita muri 1 pa. Vanosiyana. Ivo vari 5. Vanokurira 1 week. Ipapa chakanaka chaenda ndeguru. Unotaura zvawaida ndakaona paspecimen family show so paspecimen ipawedza specimen ndakamba ndaona 3-4 years to come pane paipa ndakati nini nomaita zvakanaka mada kuti mupinde mukati mazviri vangu usati tafa kana zvakuti kirikiti kuti taura simudzira chii zvakunetsa manje pauchatanga kuti 1 makore ari kudi ari kufamba but muri vapenyu kudai vachidai so